tokuchingamidza muchirongwa chedu muzuva ranhasi tine nyaya dzakati wandei ende zita ndinoitwa Tete Gilo. Glory is my name. Ndiri murume ane 27 years, ndine vana 5 uyezve ndine confession yangu. Sometimes ndinomboti dai Mwari ari munhu asingaregereri ndingadai ndiri I am a sinner, but Mwari vakandidzikinura. Ndakaramba chikoro pandaive ndine makore 16 mushure mekunge ndafurirwa neshamwari dzangu dzaiti taitambisa nguva sezvo takanga tisingatogoni chikoro chacho. Ndakatanga ndaenda kumazowe kumakorokozo ndokubva tatanga kutsvaka goridhe, asi hazvina kundifambira mushe. Ndakabva ndasangana nemumwe mukomana aibva kumberengwa tiri kumazowe ikoko. Akauya neplan yekuti ngatiendei kuBeit Bridge kunoita maguma. Chokwadi takakwira bhazi tikaenda kuBeit Bridge tikatanga kugarira vanhu muna Limpopo vaita maborder jumper. Pane vaya vane vachibva kuZimbabwe vachienda kuSouth Africa vasina mapassport. Taibata ivo vende vanenge vane mari. Koto vanenge vachibvawo kuSouth Africa vanopindawo nemvura havana kunyanya kuwanda. Taivabata zvakare tichivatorera mari. Takasvika pakuzosungwa ndikagara mujere nefriend yangu ndikazobuda after ndaseva makore angu. Tabuda hapana zve aizoda kuti employer ndiani anoemploya my ex convict. Ndipo pandakabva ndaenda kuMozambique neshamwari yangu iyoyo zvakare. Takanga tisina kudzidza zvakare saka zvino basa taizowana ripi. Ndopatakabva taenderera kune imwe n'anga yakatipinza mumba maive nerima kwe7 days tichidya chimukuru chisina salt, asi yaive nyama yemhuka dzesango. Uyezve taiitira tsvina mumba mune weti for 7 days tikabuda mumba tichinhuwa. Takati tapedzerwa ndokubva tapiwa dumwa rekuita mari nayo, asi mhiko yaive kuti ndinofanira kuita tsvina musango uyezve ndaisafanira kuonekwa ndichiita tsvina iyi. Ndakadzoka ndikatanga kuita shop paGrowth Point dzamara ndave neMakombi. Mari yachona unoti kana ukangotengesawo zvinhu kana $50 unozongozvionawo nemari yakawanda. Makombi ndakabva ndatenga kusvika akwana 6. Aiti ndikaita tsvina nhunzi padzinomomotera tsvina iya ndokuita mari kwandaiita, nekuti makastoma anobva ose azara Makombi yangu. Uyezve mari yachona inomultiplier zvisina any explanation. Tika for about 5 years ndichiita mari uyezve ndaive ndatoroora. Ndakaramba ndichiita tsvina, asi mudzimai wangu akanyumwa kuti ndaive ndiri munhu akaita sei asingaiti tsvina mumba. Umwe musi akazondiwanikidzwa ndiri musango ndichiita tsvina iyi. Kubva ipapo zvese zvakabva zvati ndondondo. Ndonetsana nemudzimai tikarwisana, asi ndakati ndichimuka mangwanani the following day ndakatanga kurwara zvekuti ndakaita mwedzi ndichipakwa chikafu nemudzimai wangu. Ndairarama neporridge ndikaonda kuita mwana mudiki. Apa ndichigara ndakarara. Ndakazoti ndikaramba ndinyerere ndinofa, ndakaudza mukadzi kuti pfuma yese urombwa, akanditora akaenda neni kuchechi ndikanonamatirwa. Now ndakapora, asi ndiri kurarama hangu nekuita mapiecework. Zvinomborema hazvo sometimes, asi ndiri kurarama free life. My friend achiri kuzviita zvemishonga, asi ndinongonamata kuti asiye nguva ichiripo nekuti zvemushonga zvine mubayiro. Ndipo paperera nyaya yedu yekutanga. Tichapinda munyaya yechipiri. Ini ndiri mudzimai ane makore 38. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri munhu akakura akanyarara uye munhu aisafarira zvekutaura, asi ndaiti ndikaona munhu uyu ndaiti ndikamuona mwoyo wangu wainyeveneka. Munhu uyu nditete hanzvadzi yababa vangu, so ndiye munhu wandakakura ndiri padhuze naye. Ndave mumba zvakatozoita worse kuwirirana kwedu, asi ndazotanga kuti ndikavata paye usiku mangwanani ndinomuka ndiine shena uye ndichinhuwa nyama yakaora. So ndakaudza tete, vakanditumira mushonga wekunwa kuti ndidzinge mweya wetsvina iwowu, asi panguva iyi handina kuziva kuti ndiri kutosimbisiwa. Tete vakazoshaya, asi pakugoverwa kwezvinhu tete vakasiya vanyora kuti ndipiwe duri, rusero, mutsvairo pamwe chete nepfiwa. Ndakatora zvinhu zviya ndokudzokera kumusha kwangu kwandakaroora. Ndikasvikoisa zvinhu izvi mudura renzungu musingavhurwe, asi nhamo yandave nayo ndakatanga kumuka ndichinhuwa nyama yezvitunha uye ndinoti ndichipfuura nepamakuva pachangovigwa munhu. Aiwa, ndozopatika ndatowa pamusoro paro guva, ndaunganirwa nevanhu. Kunhamo handichatoindi, ndinorwera mate ndikapinda mune chitunha ndopatika zvakare ndaunganirwa.
Ndakasvika pakusiwa nemurume ndikatanga kufamba ndichida kuziva kuti chii. Ndokuudzwa kuti ndakasiyirwa nyoka nebere natete. Ndikati hazviiti, ndikanzi duri nemutsvairo hazvisi zvaunofunga kuti ndizvo. Inyoka nebere zvaishandiswa natete vako mukuroya. Ndakanzi ndiendese zvinhu izvi kune mubatsiri zviparadzwe. Ndaendesa kudaro zvinodzoka zvakare mumba. Now tete vaya vekufa vanouya kuma9 dzeusiku vobuda kuma4 havatauri, vanosvika pfugama kumakumbo kwangu vakatomisa chiso. Mumba munoita chiedza kunge masikati. Ndikataura vanhu vakuti ndakumhanya pfungwa nenyama yevanhu yandaidya. Ndatambura mudikani ndokumbirawo help. Saka sisa vari kuti ivo vaingotambawo navatete vavo, but looks like she was older sezviri hanzvadzi yababa, saka maybe vaitova gogo. Saka nyaripo ndeyekuti do I even need to explain anything? Nyaripo ndeyekuti vari kungoonawo vachirwera pamwe vakatemerwa nyora dzekuroya vasingazivi. Saka tovabatsirawo sei muupenyu uka? We just need to be prayerful people. Ngatidzidzei kuva vanhu vanonamata nekuti maproblems atiri kusangana nawo haana kumira zvakanaka. Nyaya yedu inotevera nhasi tine nyaya dzinotyisa dzoga. Ani makataura kuti timire dzinenge dzawanda. Aiwa takazomira takatera. Ko tinoterera kana musati mamboona zvakadaro imi. Ini ndiri musikana ndakaberekwa kumberengwa mumba medu tiri 2. Ini nesister yangu takazokura takugara namama mushure baba vashayika. Ini nyangwe ndikanzi nditsanangure chiso chababa vangu handitochizivi nekuti vakashaya ndichiri muduku. So takakura pane mashoko aingofamba muraini ekuti mai vedu muroi. Even kumusha kwatakabereka amai vanonzi vakabva nekudzingirwa uroi mushure mekunge vaedzerwa vaenda kunoroya pamba pave pakateiwa. Mukutaura kwazvo amai vanonzi ndivo vakadya baba vedu kujana. So takadzoka kumusha kwamai kunova kwatakakurira pane mombe yatakabva nayo kumusha kwa baba vangu. Vanoti ivo mombe iyi vakaitenga nemari yemadhoiri yavairukira vanhu kuJoni. Zvaisarambika since mai vangu vachingwavha zvekudaro. Navo vakutokurirwa nekukura. Ndiri seni ndakatoenda kuuniversity nemari yamai vachibhadhara fees vega vasina novabatsira. Saka ini nemukomana wangu taitofunga kuti mai vanongovengerwa kushanda. Sisi vangu vakaroorwa vari mumba, mbereko yanetsa, vakaenda kwadokta vakanzi havana chibereko. Ini ndavewo mumba mwana akaramba. Ndakanotariswa ndikanzi handina zvakare chibereko. Takaudza mai havana kuita hanya nazvo. Vakati ndizvo zvada Mwari. Dzokai mugare pamba pamai venyu kana varume venyu vasingazvigamuchiri. Zvinhu zvakaita kuti tinyumwe ndokufamba tikanobata amai vedu. Kutaura chokwadi hatina kuzvitenda. Takati wai mada kuisa ruvengo pakati pedu. Asi mukuru vakati musaudza mai venyu kuti tiri kuuya kumusha ndikuda kuenda nemi. Tovasvikira vakavarayirwa. Takaronga rwendo ndokuenda nasekuru amai vasingazvizivi kuti tiri kuuya. Patakasvika nasekuru, sekuru vakabva vamanya kudanga remombe. Amai ndokumhanya kudanga uku. Sekuru vakazosvika vakachera mudanga maigara mombe iya. Ndokubva vaona plastic rewhite raive rine nhengo mbiri dzechirume. Mai ndokubva vareurura. Zvimwe zvibereko zvaive zvevana vehanzvadzi dzavo dzakafa. Dzimwe nyama dzinoratidza kuti inyama dzevanhu. Nhengo dzevarume vakati one ndeya baba vangu, then one vakaipiwa pavakanobata mushonga. Kutaura chokwadi ndiri kurwadziwa nekuti amai vakati havakwanise kutibatsira kuti tiite vana. Ndasvika pakuvenga mai vangu kana pakufa kwavo handivacheme uye kunhamo yavo handitsiki. Ndiyo nyaya yechipiri yatinayo. Zvinotinetsei. I think when it comes to your mother it becomes very difficult. Kana vari mai vako, vanhu tinobata mushonga nemi vabereki vomunozvinyanya. Ini handina comment handichataura. Ini basa rangu nderekungotumirwa message. Mamessage aya aripo aya. Asi ininika regai ningoita basa rekuverenga. Handisi kupa comment. I'm not going to comment. Handicomment. Nyaya yamai inonetsa nekuti kokana dziri nhema, kokana dziri chokwadi, asi vataura zvekuti ivo mai vakareurura. Zvino kana mai vakareurura tingagodi. Hapana zvatingazviita. Comment section. Tipei zvamunofunga nenyaya iyi. Tipei zvamunofunga. Regai tiende neimwe nyaya inotevera. Hanzi regai tione. Adi hanzvadzi. Ndauya nenyaya yangu. Ndiri murume ane makore 33. Zvino hazvina kundimirira bo. Mukadzi wangu akandisiya.
aisa central locking ndokundiramba ndokubva aenda kuLondon. Nyaya yangu yakadai, ini ndakasangana nemukadzi wangu ndokuita vana vedu vaviri, ini ndichidrive makombi hangu. Pamba ndaigara pamba pevabereki vemukadzi, amai vake vari London, baba vakashaya, so pressure yaive zero, amai vaingotumira mari kumwana nevasukuru. Ini ndaisatenga magroceries, ndakanga ndiri murume asingawanzokuita zvekucontribute, ende mukadzi wangu sezvo amai vake vaitumira, ndaisazomboona kunge pane need yekuti nditenge. Mudzimai wangu aiti akabva kumba akaenda, chero wakashanya chero akaenda kubasa, ndaita zvekupinza magirlfriends, aita akazvibata ndomurwa zvekuti aisvika pakunditi sorry, ndiri ndatadza kutaura chokwadi, ndaive nemwoyo wakashata pamudzimai aive nemwoyo nene pamwe nemhuri yangu. Muroora wekuti kunyangwe kumusha kwangu aita zvese, nguva yekurima aenda kunobatsira ana amai, aenda kudaro pamba ndaisara ndopaita palodge. Zvakazoitika akatora mwana wamainini vake kuti apote achisara nevana, ndipo paainge akutanga kuita makosi ekuenda kuLondon. Umwe musi akabuda, ini ndikasara ndikanyenga amainini ava, mwana wamainini womudzimai wangu, kusvika tadanana. Akasvika pakuzvibata, asi chakandishamisa haana kupopota, haana kudzinga sister yake, akaita sekuti zviri normal. Sister yake mainini vakarongedza mabhegi nekutya vakadzokera kumusha. Mavisa avo akabuda, and it was very easy kuti abude since amai vachona vakanga vari kuUK. Mazuva ekusvika akwana akaenda akati aizosiya tsano pamba, saka ini ndione kutamba. Ndakatsvaka ka one room kangu, mukadzi aenda, ndakazama kuita magirlfriends, asi panguva yebonde hapana chaitika. Ndakambofunga kuti stress kuti ndasiyiwa nemukadzi, asi ndakazoona kuti hapana chiri kutoitika. Ndakatanga kufamba, ndopa ndakanzi ndakaitwa inonzi central locking, handichakwanisi kurara zvakare nemwe mukadzi. Ndakazama kufamba kwakawanda, asi kwese ndiri kunze panotoda kuti mukadzi wangu auye kuzondisunungura. Ndakamuudza, chinondirwadza akanditumira picture yake akamira neumwe murume achitoratidza kuti ari kufara, asi ndiri munzara ndinotonzwa feeling yekuda mukadzi, asi ndamuona hapana chinoitika. Zvasvika pakuti ndionde, nokumbira help yekuti ndisunungurwe, nekuti mudzimai wangu hapana paachabva kuchando kuzondisunungura. Varume vanofarira kunzwisa tsitsi chaizvo chaizvo, ende panyaya yacho yose anyway, aya zvakaoma. Mudzimai akatoona kuti inini ndogara nebenzi, akatirega ndiite zvangu ndiende, ende akatokwanisa kuenda, akagona, akatora vana vake. Dzimwe nguva unotozoona kuti kutongogara married, utori married to yourself, munhu wachona murume wacho kazhinji varume vachona havadi kana kucontributa kuma expenses avana zvavanoita varume vakadai. Aiwa imi variona panapa muri vanhu right, zvandisi kureva imi ndikuti in this case munhu anenge asinga contribute apedza ipapo obva akudla achigara kumba kwamai vako asingabhadhari rent, bosimo zvinyanya here imi. Ndinotenda nekuti maona chirongwa chino, tichadzoka zvakare nemamwe mavideo takupinda kama weekend. You guys weekend munenge muri busy yazvekutoti hamutobatiki chero tikaposta mavideo, ndongoona kuti maonero amunoita haana kunyanya, asi aiwa ndikudzoka nenyaya dzenyu dzinotapira, tatenda.